Muri yeZimbabwe aiwa munhu anonzi Job Sikhala azohwina nyaya yake, munhu anonzi Job Sikhala azohwina nyaya yake mumakotsi nekuti chokwadi chakabuda muzuva ranezuro. Muri yeZimbabwe tisati tapinda munyaya iyi nokukurudzira chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates atinokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe muzuva ranezuro nyaya yaJob Sikhala yakasvika kumakotsi nevanhu veTCC. Aiwa vakasvika vakati aiwa muri kuisa Job Sikhala muusungwa asi muri kuti pane vhidhiyo ramunaro ramakaona ramuri kuti ndo riri kumupomedzera mhosva kuti agare muusungwa nekuda kwekuti akakonzeresa violence mugore ra2020. Asi zviratidza kuti vanhu vemakotsi majaji akakona kubudisa vhidhiyo iri vakatarisana vakapererwa kuti voti kudii. Saka muri yeZimbabwe nyaya ichiendera mberi inobva yanzi nyaya yaJob Sikhala yakabva yapfudzwa mberi inobva yanzi aiwa nyaya yaJob Sikhala tichazoiona musi wemutongo wake musi wa24 January. Saka nyaya iyi inobva yaendera mberi yobva yanzi aiwa mapurisa ndopakabva amisa solidarity march yafanira kuitwa muzuva ranezuro kuBulawayo. Inobva yanzi solidarity march iyi ngaimisiwe nokuda kwekuti nyaya yaJob Sikhala inonetsa. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti kunyange neAmerica inopindira panyaya iyi nokuti noona bepa remuZimbabwe, bepa renhau reshona rinouya richiti hurumende iri kurambidza vanopikisa kuratidzira kunyange iri kushorwa neUnited Nations vanopikisa nevanorwira kodzero dzevanhu sezvo kuratidzira murunyararo iri kodzero mubumbiro remutemo. Zvakaratidza kuti United Nations inotoziva kutoti aiwa kuratidzira murunyararo muchipinda mumastreets muchiti aiwa muchiita mademonstrations kuri pamutemo kunotobvumidzwa. Asi vanhu veZANU-PF nemajudges ari mukoti vanosvika vachinobata Job Sikhala kunyange asina mhosva kubva vamupa mhosva. Saka muri yeZimbabwe chimbotipai mafungiro enyu nekuda kwekuti aiwa ichi chokwadi changobuda pachena. Kana makotsi akona kubudisa vhidhiyo ravari kureva kuti ndo riri kubata Job Sikhala kuti apinde muusungwa, kana vasina vhidhiyo iroro zvoda kuti nyaya haina value nokuti haina evidence. Saka chimbotipai mafungiro enyu mutidze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulika nokutina on the bell icon rambochiona maupdates atinokupai pano paZim News Live.